zvaitika zvinhu zvatoitika but kuitika kwaita zvinhu manje tasvika bhazi riri mukati tichibva tatirai kuburitsa vanhu vese vanga varimo but otherwise panogona kusvika vanhu zvekuma18 vandaona varimo tikavatirai kuvaburitsa nepamahwinda. Saka nyazoitika manje ndeyekutoti umwe wacho atazopedzera kuburitsa ngari driver but driver manje anga akamanikidzwa zvekuti anga asingakwanisi kuti abude tazodhonza simbi dzacho dzebhazi tikati zvitori nani kuti tobhireka zvekudaro bhozi agara rabhireka kudhara anomuona. Saka ndopatatiita chiburitsa driver anobva anobuda kuimba kwasara zvinhu tikazviburitsawo zvimwe zvataburitsa tikazvisa kuseri. Saka pazvosvikawo ve-fire brigade ndazongoita handover kuti handichakwanisa kutora kana ari mafoni mamwe anga achitoringa handichakwanisa kumatora but ndo vachakwanisa kumatora kana kuti polisi ivo vaimba kuti polisi ndo inomirira izvozvo. Saka zvidaro ndopatangosiyirawo zviri kuti ve-fire brigade vazongoti ayo polisi ngaichiitawo basa but hatakwanisa kuyepa drive indikati ndakugumira ipapo handichakwanisa kuenda mberi nezvimwe zvinhu nekuti hakusiri kwangu ndikwepolisi. Maitiro hanzi steering yebhazi iri yanoramba kutyora kutenesa bhazi ichi chityora kevhiri steering ndiyo yatongoitawo zvayaita but driver angari right aitotirai kutyora steering. Saka yaizongonomurambirawo yamurambira ichimba tangotokodi tongoenda zvekunonodhumana handisi kuziva kuti nebhozi isati tongopinza zvatiri kuita but ini zvandakutongoona nditongoona kuti bhazi iro rinenge ratongoita zvaraitawo otherwise ndorarwa naro kana ndimwe mota kana ndichiya meno handitoziya. Saka ndatongo patanga tichidzika pasi ndandi mumashure mebhazi raroerana neradona apo iri ranga riri kumhanya singaiti then iro radona iri ranga riri kubva kutown abva enda kundoroverana iri ranga riri kuright way iri ndo raenda kundopinda kuway isiriyo richibva raenda unoroverana neiri nekona iri ndo parabva raswevha kudai robva randopinda apa.